Pfuurirai zvenyu mberi. Inini handina kutuka sabhuku, asi nyaya yakaitika ndeyekuti ndakabvunza mushure mekunge e, ndaona zita rangu rakasainiwa zvekuhora zvepfumvudza izvi. Paripo pakahora vanhu kuchikoro kwaNyamhunga uku e, Hatitaure nemasaini unodzikisa maoko edu mukazorova ari pasaidi penyu nemasaini iwayo yatova mhosva. Paripo pakahuriwa e, zvepfumvudza kuchikoro kwaNyamunhu e, madzimai angu akati nonokei kusvika kuchikoro ikoko saka pane musi wakazohurwa pa 10 of apa ndakatofonerwa naadzimai vamabheka vachinditi ndiudzirewo mwana wangu padhuze nepamba penyu kuti e, nhasi kune pfumvudza ndaitori mumunda chiva ndaenda kunomuudza musikana uyo kuti zvanzi naamai vako kuten of kuri kuhorwa nhasi e, indova ndatoti kuna adzimai vangu ano ah, ini regaiwo ndiende pamwe tokwanisa kudi kuwana ndichibva ndaenda kuya kuya saka ndasvika ndanga ndakamira vambuya vangu vari pamberi pangu vachidaidzira mazita evanhu ndakamira zvangu padhuze navo vachidaidzira mazita evanhu saka vachidaidzira kudaro ndopandakaona rangu zita rakasainiwa ndichibva ndabvunzawo kuna ambuwa ndikati nhai ambuwa ko zita rangu ndiri kuona apa rakasainiwa inini handina chandakawana rakasainiwa nani Ambuya ndipo vakatsanangura vakati ah ini handisi kuziva kuti rakadi rakasainiwa nani. Chimbobvunza wani sabhuku. Ndichibva ndaenda kuna sabhuku A. Ndobva ndanovabvunza sabhuku. Nhai sabhuku pane zvasiri kundigutsa pabepa randaona. Zita rangu inini rakasainiwa but inini handina chandakawana. Sabhuku akati handei tonoona mbuya. Tichibva taenda kuna mbuya. Tasvika mbuwa ndobva abvunzwa nasabhuku kuti ko sabhuku ko mbuwa ko zita ramakanyere rakasainiwa zvakafamba sei iye ari kuti haana chaakawana. Mbuwa akapindura akati handina chandiri kuzivawo pazita ramakanyere kuti rakasainiwa nani asi chandiri kuziva ndechekuti rakasainiwa nokuti mazita ari panapa ndakakopa kubva kufomu rekuhora repfumbudzo saka zvadaro ini ndova ndanogara pandakagara Ndobva vatanga kudaidzira vanhu vari kuwana musi iwoyo. Saka ini ndopazvakazondinetsawo ndobva ndaenda kuna kanzera ini. Ndasvika kuna Amasewe ndobva ndati no Amasewe inini pane zvisiri kundigutsawo kwedu. Zvikanzi chii chiri kunetsa ndikati no inini zita rangu rakasainiwa asi inini handina chandakapiwa. Amasewe ndobva vati ah handei kunani kuna sabhuku wenyu. Chibva taenda kuna sabhuku. Sabhuku ndobva vasvika vachibvunziwa ndofunga mbuwa ndakadedza. Kanzi ko nhai mbuwa nyaya yamakanya ere muri kuifambisa sei chii chaitika? Mbuwa akati zita ravo rakasainiwa but hatisi kuziva kuti rakasainiwa nani. Zvikanzi saka apa paina mai Choto ava mai vanava mezvarangwa vakazoti no ndonyaya yenyu zita renyu rakasainiwa kana rakasainiwa munofanira kuwana chi top iri kuhorewa nekuti renyu rakasainiwa pad munofanira kunge muchiwana ndokuwana kwandakaita ipapo saka ndawana top iyai ndichibvunza nyaya yezita iyai Sabhuku C ava vanga varipo ava ndo vakazonditi no e, papa kuhorewa timushonga tiya tiya mozi pakauya fertilizer nemushonga pakuorwa mushonga iye ndobva vandiudza vakati no iwewe zita rako iwewe e, rakasainiwa nasabhuku wako sabhuku wako wanda ndiye akatora fertilizer yako ndakatora fertilizer yangu oh saka imimi zvatakuita handiti mati kamushonga aka ndekake wanda ini ndida kukatakura mumuudze kuti kana auya mumutaura kuti hanzi namakanya here ndatora kamushonga aka e, ndoda kunzwisisa nyaya yefertilizer yangu ndatakura kamushonga kaye ndisati ndasvika kumba ndakaona hwanda ati ata amakanya ndauya ndanzwa kuti matakura mushonga wangu ndikati shuwa ndini ndautakura ndanzwa kuti imimi sabhuku ndimi makasaina zita rangu chii chakaitika vanzi ini ndakasaina zita rako nokuti iwe wanga wasipo paidiwa mari yekubhadhara ndikati ho Kona isabhuku ko makadii kusaina zita rimwe kana kuti bepa racho irororo makarisaina but iri rekubhoku iri rekubhoku iri rekwedu kubhoku iri musina kurisaina nokuti izvezvi ndiri kubhoku ndiri kunzi ndakahora ini ndisina kuhora. Zvanzi hainini handiudzirwe zvekuita, saka ndavinga mishonga. Ndikati ano mushonga iyi ndiri kunopa sabhuku kwandatora kuna sabhuku ei. Ndobva ndadzokera nemushonga, ndobva ndanopa sabhuku ei. Ndikati sabhuku, ndadzokera kumba kwavo, ndikati sabhuku, ndauya nyaya yatatichibvunza tichinetseka iye kuti fertilizer yangu yakatorwa nani. Hanzi yakatorwa nasabhuku wangu, sabhuku B. Zvanzi ko vakaitora sei? Ndikati no, vari kuti inini ndakanonoka kusvika, saka vakazopa anga ari panext pangu, ndiyo vakapa. Ndikutsanangura kwavaita, vakati aiwa, inini ndakati sabhuku, fertilizer yemunhu anenge asipo inouya kwandiri. Alright. Tikagona kutora time, toda kuti tibatsirane nevamwe vese vari muno. Apa muri kuda muri kuzama kutaura nyaya yekuti hamuna kutuka sabhuku, handiti? Matsananguro amaita paratidza kuti hapana kutuka sabhuku, but zviri zvoratidza kuti pamashure pazvo kana kuti neimwe nguva sabhuku vakazokunyorerai summon. Handimene kuti yaive nyaya iyoyo here kana kuti vane imwewo nyaya yavaida kuyanana nemi, because panapa paclaim pari kunzi uye kubvarura summon. Ndovimba kuti Ndizvozvo. Uye kubvarura summon kureva kuti makazombosungwa nasabhuku mukabvarura summon. Chititsanangurirai maringe nemafambiro akaita summon. Pamusoro iyi yedare, inyaya imwe chete iyoyo. Ehongo. Inyaya imwe chete iyoyo. Iyi phase yekutanga iyi yekunzi makatuka sabhuku maitsanangura. Isusu tiri kuona panapa kuti hapana pamakasvika pakukwesherana kana pamakatukana nasabhuku, handiti? Fine, tiri kuona sabhuku vedu havasati vasvika. Tichagona zvokupai mukana nasabhuku vari kuuya. Chimbotifanira kutitsanangurira zviri maringe nekubvarurwa kwesummon. Pamusoro yedare, inini handina kubvarura summon. Zvakaitika ndezvekuti summon rakauya nemupurisa, rauya nemupurisa, inini ndine zvimapepa zvandanga ndakabata mumaoko. Pakasvika mupurisa, akasvika nesummon, akanditambidza summon. Ndingangoti akauya achida achiona adzimai angu. Apedza kutaura naadzimai angu, ndobva azouya akati, amakanyeri, ndine bepa renyu iri. Ndobva andisvitsa bepa, andisvitsa bepa raakandisvitsa riri, ndobva vada kuenda. Pavakandisvitsa bepa, ndikati aiwa, mirai ka ndimboverenga bepa ramauya naro. Ndobva vamira pai, ndobva ndaverenga bepa riri, ndobva ndavabvunza, ndati ah, konai kwapa inini ndindaikomburena nyaya yekubirwa fertilizer, ndini ndakusungwa zvakare? Ndozvandikavaita. Ivo ndobva vati aizvoyo handizvizivi. Ndobva vadi, ndobva vaenda, vaenda. Pandakapiwa dheti rekuti ndiuye inini kudare kwasabhuku, ndo pandakasvikirwa nerufu. Ndichibva ndaenda kuna sabhuku, ndikanovaudza kuti no, inini ndasvikirwa nerufu, ndiri kuenda kurufu. Chimbomirai makanyera, mupurisa aripo, tikuenda kurefu. Mupurisa, summon ndakabvarurwa. Hongu. Right, mupurisa, inzwisisa nyaya iri pano. Mupurisa wakasvika vamakanyera vakabata mapepa avo avanga vagara vakabata, handiti? Ndokubva mavatambidza summon renyu. Zvichida mapepa acho anogona kunge anga ari akafanana, but pamapepa avo avanga vakabata kusanganisira nenyu pane rimwe ravakabvarura. Mende vakabvarura resummon renyu. Pamusoro ive dare, amakanyera vanga vasina pepa ravakabata. Vanga vakabata plastic pepa riri kuiswa pamusoro pebhandi, ndoranga vainaro vasecheka plastic inomwe wavo. Ndopandakatambidza pepa, mumwe wanga ainayo, ndobva ati, "Hero summon." Makanyera vakati, "Rei." Ndobva vavhura. Ndakuda kuenda pakashopu kwavo kuno kuti ndinotenga zvandaida kutenga. Vakati, "Ko makudzokera sei kuenda ndisina kuverenga summon renyama wainaro?" Amakanyera vakatanga kuverenga summon riye ndamira. Ndobva vaverenga, vaverenga, vakati, "Ah, ungandinyorere katsamba kenyu kokuuya kuti muda kundisunga futi? Imi makaba fertilizer yangu. Saka zvandichaita apa, mangwana chaiye chaiye ndikuenda kumagunje. Ndakasaina magunje, ndikuenda kukaroi kuno kumhan'arire yekuti makandibira fertilizer yangu." Inini handina kudaira. Zvaka ndinoenda ndichiti sabhuku chinovhiringa ndiye akandibira fertilizer yangu, saka ndikutenda mangwana mimi ndimuchaona nhamo nekukwira mari dzemabhazi. Inini handitambudziki. Inini amakanyana handakuvadavira. Ndobva ndadzokera. Ndadzokera, handamborara kumba sezvo vamba ri padhuze pavamakanyera. Ndakavapa summon kuma5. Zuva radai kuma 5 o'clock ndobva ndati ah, handisi kutomborara nemashoko avataura kuti mangwana uri kuenda kupi kunoti mhan'arira kuna mhan'arira sabhuku chinovhiringa kuti vakavabira fetireza. Ndakabva ndaenda ndokusvika kuye ndobva ndavatsanangurira ndo madairiro andiitira eh, amakanya iri. Sabhuku vakati ahoraiti ah, zvakanaka. Ndobva vachiedza komiti ndobva yauya ndokutsanangudza sematsananguriro andaita aya kuti ndozvakaita amakanyera. Amakanyera havana pepa ranga vakabata asi kuti amakanyera vanga vane plastic paper vakapeta kaviri samone ndobva roti kwa ndobva roti kwa ndobva kukanda pasi. Alright, mazvita mama. Amakanyera hamuna kubvarira samone handiti? Tipewo samone. Wasabhuku. Inini samoni pamusoro vedare. Inini ni samoni rakanaiwa ndobva rawachidziwa. Ndinaro panapa Simon acho. Ndinaro pano samoni. Amakanyera. Sorry. Samoni makaripiwa muri kumombe here kana kuti makaripiwa muchitora fodya? Ndakaripiwa ndichitochora fodya. Ndandiri pamba ndichichora fodya ipamba. Mutemo zvaunotaura unotaura kuti makatambidzwa samoni harisiwo muhomwe rinoiswa mumba pakanaka. Ndeproof yekuziva kuti maita sei masungwa. Handizvo. Ndizvo. Saka isusu teti kana taakupei masamoni iyi maakubvarura zvakurakidza kuti ndimati vajajika nekuti jaji ndiye anotenderwa kuti bvarura samoni iroro. Dai rakadzoka kuna Chinevhiringa akaona kuti amakanyera hamuna nyaya, ndiye anenge akati amakanyera hamuna nyaya, tora samoni rake ibvarure kanda mbini. Ya, pamwe pacho muri kunzwa zvekutaura nachangamire. Right. Imi muri kuti samoni rakawachiridzwa muhomwe rakanaiwa nemvura. Eh, izvi makazozviziva musati maenda kudare here? Sepamakazonooneka sabhuku makuenda kurufu. Eh, izvi zvekutozoti rawachiwa pandakaenda kurufu pandakabvisa hembe dzangu ndichipfeka dzandakaenda nadzo kurufu ndopakasara adzimai angu achiwacha mbari. It's okay. Tupanzwisa. Madzoka imimi makazoziva kuti samoni rawachiridzwa. Hongu. Handiti? Hongu. Musati maenda kudare kwasabhuku. Musi wandadzoka. Aiwa, nditeererei ndichibvunza. Hamusati maenda kudare rasabhuku. Asi mave kuzviziva kuti samoni rakaita sei? Rakabvaruka. Rakabvaruka rakawachiridzwa. Makaitei? Ini ndakamirira zuva rangu rekuenda kudare. Musina kuenda kunoudza sabhuku kuti samoni rere rakazofamba nenzira yakati yakati. Inda ndakamirira musi wekuenda kudare. Handina kuenda kunovaona sabhuku. Aiwa, Ndakamirira Makanyari. Sanganei nemubvunzo. Andati handina kuenda. Kana munhu ndafirwa inini, ndapuwa samoni ndafirwa. Handiti ka? Ndichiziva kuti ndiri kuda kuenda kudare. Ndine vandine kodzero yekubata. Hama dzangu musandione kuregera kuya kudare. Makati ndashora dare. Ndiri kumhanya kwakati. Handizvo. Ndezviri kutaurwa pano kunzi imimi pamakaona kuti samoni rabvarurwa. Mazuva enyu ekuenda kudare asati akwana. Chamakaita ndechipi apa? Panyaya yesamoni handina kunovatsanangurira sabhuku kuti rabvarurwa. Rakanaiwa. Right. Ndopane ndopatine nyaya ipapo. Ava vari kuti nemeso avo vakakuonai muchibvarura samoni. Imimi makangonyarara maziva kuti samoni rawachiridzwa namadam muhomwe. Ndobva manyarara ndobva magara kumba kwenyu. Saka chatichabata chiri chechokwadi apa ndechipi? Isusu sedare takatobhesa neava ndoziso redu ava. Handiti? Zvavanotiudza isusu ndozvatinotenda nekuti ava ndovatotuma. Ava kudare kwedu vari kuti samoni rakabvarurwa ipapo ipapo. Imi muri kuti rakawachiridzwa. Nhasi unotika kuti imi maona kuti samoni rawachiridzwa makaregerei kuenda kwasabhuku nesabhuku mufunge. Ndakanga ndasungwa asi ndakazoenda kunhamo ndikauya ndikakuoneka ipai. Zvino ndichidzoka kunhamo ndakawana samoni rawachiridzwa ndeiri. Ndodii? Ndoita sei? Sabhuku. Ya, pamusoro yedare. Ipapo handina chokwadi kuenda kunoudza sabhuku kuti bepa samoni rere rakadi rakawachiridzwa. Ndaingotiwo sezvo pandichaenda musi wedare ndinongodi ndinongonovatsanangurira. Maienda kudare makabatei? Munopanapa pamauya mudare ramambo hamuna kuenda samoni? Ndauya naro. Ko pamaienda kudare rasabhuku maienda makabatei chinoratidza kuti masungwa? Ipapo chokwadi vedare ka. Handina chokwadi kuisa pfungwa idzi dzekuti ndinofanira kutakura. Ndinofanira kutakura. Chinzwai. Takudzoka kunyaya yedu manje yekutanga. Imi makabvarura samoni. Nekuti apa hapana humbowo hwekuratidza kuti makawachiridzirwa samoni renyu musingazvizive. Nekuda kwekuti hamuna kuenda kunoripota nenguva. Saka isusu pakuona kwedu sedare tiri kuona kuti chokwadi chiripo ndechekuti samoni makabvarura. Chionei kamoyo nyaya yenyu nekutaura kwamuri kuita yakanaka namakanya here ava munoziva chihwara chihwere chefungwa here Ah, kwete. Asi vane penga zvavari kutaura zvekutaura kuti amakanya iri vakabvarura samona. Pamusoro. Iyezve tedzoka ipapapa. Chine vhiri ngaane makore achitonga. Pane mumwe here akamboenda kuna sungiwa naamai ava akabvarura samona akaenda kuna ripotiwa sekuripotwa kwamakaitwa kunzi amakanyera vakabvarura samona. Pamusoro changamire. Inini ipapo handizive kuti moyo wavari kundifungira moyo rudzii nekuti samona racho ndinaro pano. Chionei kamakanya iri. Racho riri kunzi ndakabvarura racho ndinaro pano. Inzwai amakanya iri. Takubvunzei takati amai ava vade kwana here ava kana kuti havana kukwana. Maonero enyu amunovaita. Maonero enyu amunovaita. Inini ndinovaona sevakakwana. Vakakwana. Sabhuku akavasarudza. Akati ndiye munhu wangu anofanira kuita porisi yangu. Achanga achifambira village rangu. Isusu kunoku ndiye munhu watine tembo futi. Kuti ndiye munhu wachine vhiringa. Kana takanzi tapindudzwa nedambudziko mubhuku rachine vhiringa. Kana tichida kuenda pamba patisingazive chine vhiringa kana asipo tinoonana nevo vavo. Asi dai vaipenga sezvinoita Robert hataikwanisa kuenda pavari. Robert dzimwe nhambo akakudziva kuti apo pane shumba apo. Ime tindeda kuenda ipapo mesvika ipapo mejiwa. Anenzi asina kukwana ndiyani? Teti ndi Robert here kana kuti wajiwa neshumba ndiwe usina kukwana? Ha? Ah, unenge ajiwa neshumba ndiye anenge asina kukwana. Nekuti mashora na pfungwa dzani? Dzemunhu unenge uchitipa mwana penga asati. Ndezvamakaita pana amai ava makanyaya. Ndaida kuvabvunza hangu ini baba kuti samoni iro somuziva samoni renyu iro samoni rapetwa petwa raiswa muhomwe mai vari kuwacha ndokuwacha pepa iri kusvika raoma riri mubhurugu vasina kuriona. Eh, pamusoro iyo dare inini ndiri kutsanangura zvakaitika kwandiri kuti samoni rakawachiridzwa mubhurugwa rangu ini ndobva ndazoona samoni riya riya saka inini nekuona zvaranga riri kuti hapana chichaoneka pariri handimazvaona handina kuzviisa musoro kuti regai nditakure bepa iri ndiende naro kuna sabhuku Hapana chichaonekwa pariri handiti asi ipepa rakakura riripo. Rakabvaruka. Regai tidai sova makanyeri. Dzimwe nhambo tingapedza nguva zvakanyanyisa nekuti imimi zvahapo ndezvekuti rashoko renyu rinopikisana nerevavo asi muno mudare chokwadi tatochibata. Kana makatiburitsira racho rakanaiwa ndogona kukuudza kuti ranonaiwa marisa mvura makaripeta peta kudai. Uyezve ini ndine zvandoda kubvunza. Pane nyaya yavo yavatsanangura vaMakanya here? Inge yakanaka zvikuru kwazvo. Matsananguriro amaita muchitaura kuti ndakazodai mbeu ndikazodii vava mafertilizer kuita sei, handifunge kuti sabhuku angamhanga here kuti ndatukwa nematauriro amaita imimi. Imi muchiona kuti sabhuku wanga ndini mova muri kutsanangura kudaro ndobva ndatoenda kuti ha ndatukwa. Imi nematsananguriro amaita ipapo. Pamusoro iwe dare. Inini matsananguriro andaita iwaya ndo andakaita. Ndezvakasvikira pakubata sabhuku. Handizive kuti chakavabata chii nekuti inini ndandisiri ndega paitika zvinhu. Oneka makanyere. Sabhuku mamutsanangudza sematsanangudzira amaita imimi. Handina sure kuti pangave nekwiri yekutaura kuti makanyere watuka. Ngatimbopatarisisei. Ndini mwana wenyu. Ndiri kukutungamirira, muri kunditungamirira imimi sababa vari muvillage. Menditsanangudzira sematsanangu ndekutsanangudzira sematsanangudzira amaita kudai so. Ime tekwira BP kutoti ah zamba vaiva vanituka. Ameno vedare. Ndizvowo here? Ndimi masabhuku, mune masabhuku muno. Sematsanangudzira kuti amakanyaira. Kutaura kuti ndakatsanangudzira sabhuku izvi nezvizvi nezvizvi nezvizvi. Asi dzoke sabhuku etaura kuti amakanyaire vakandituka. Ndizvo. Zvimwe zviri kuonekwa kuti hasi ndizvo. Uyezve inini ndine pandaona vatsanangura vachiti sabhuku ndazonzwa vachingoti Wanda uyu Wanda Wanda ndiyaniko? Ndio maonero andaita ndaona kuti baba ava vane kakudheerera kavakaita sabhuku wavo because ndaona ndaonzwa vachitaura kuti sabhuku vamboti sabhuku sabhuku ndobva vazoti Wanda uyu Wanda uyu. Ah, handina kuona picture iri right pakati pavo ivo nasabhuku wavo because vaita kakudheerera karipo because wakaona wakuzozvitaura pakaungana vanhu ko muri two munosvitsana papi iyezve futi kamwe kakudheerera kavakashandisa ndikekuti uyu mushonga ndewani zvakanzi ndewawanda zvakanzi right ngauye kuno asauya kumba kwangu anditeera saka kana ndisinhonga mushonga inini ndisina chinzvimbo chekutungamirira ndingosvika ndisinhonga mushonga sabhuku zambesi ndini mwana wenyu ndasvika pamberi penyu mi ndanhonga mushonga ndeti kana asi ndida sabhuku b wenyu anditeera kumba kwangu yakuderera sabhuku imimi vamakanyere pamakaona kuti zita renyu rasainwa iyoyo inova mhosva yekuti zita remunhu harisainwi kana munhu wacho asipo makatora danho ripi nekuti mune kodzero yekuenda kuna mambo kana kune vamwe vanotungamira imi makatora danho ripi Inini pamusoro pedare, inini handina danho randakatora. Zvopera zvakadaro. Chakandipa kuti ndisatore danho ndokuti nditsanangure. Inini ndakangoona sekunge nyaya iyi isazotisvitse sekwatasvika kuno zvode ndakaziva kuti ndokwaichasvika ndikadai ndakatora danho. Asi vamwe vangu inini eh, vakarwadziwa kuti sei ndazotora kansera, sei ndafumura chimbavha chiri kuitika ichi chioneka manje ndosaka vandisukisa saizvo amakanya chionei manje nyaya yenyu yanga yakatsvinda stereki kubva kwese kumapeto kwese uko yanga yakatsvinda asi position yamakazotora imimi semwana wemuvillage makarakidza kuti inini pamberi pangu handina sabhuku ende ndoita zvandeda ndiwo masvikira pakuita zvamuneda imimi one makaona kuti fertilizer yenyu yahorewa handiti ka ndo mabvunza mabvunziro enyu amakaita imimi two ndokusvikira pakunhonga mushonga makati ye one wacho kana akundida saita sei achauya three ndokuigiwa samon ndekubvarura handiti mhosva dzenyu ingani inhatu dai imimi pamakaona kuti ah no mudhaga pabepa rakabata mudhaga apa pakasainiwa zita rangu munenge makaita way forward makananga straight kuna sabhuku a sabhuku a ndisheedzerei sabhuku wangu b ndida kuziva kuti chii chakaitika pazita rangu chii chakaitika sabhuku a anenge akashedza sabhuku b sabhuku yapano chii chakaitika pazita ramakanya iri nhasi musina musipo pano chakazepa kuti muve pano ndechekuti imimi makatuka makabvarura samona sabhuku asi wenyu amakanya iri makaona kuti sabhuku endei pari kuhorewa munhu ari kutozikanika nehurumende Saka kushora kwamakaita imimi sabhuku zvikureva kuti kana president kana mambo makamushora hamuna basa navo vanhu ivavo munoita zvamunenge mada imi pachezvenyu zvese mungataure makaita sei makaita sei makaita sei makaita sei kutsvaga kuda kupuruputika nokuti mhembwe yakabatwa nemusungo inotsvaga kuti waya inodambura sei ndezvamuri kuita apa chokwadi chiri apa apa ndepane chokwadi apa chekuti amakanyere takavapa samoni vakabvarura pamberi pangu takabvunza takati amai ava vana kwana here makati vade kwana saka vandiri kudzokera kuna sabhuku kunataura kuti amakanyere vakabvarura samoni ramusina kubvarura ini chava kuvingirei chii kuti vazodzokera kuna sabhuku kunataura kuti amakanyera vakabvarura samoni iye sabhuku wacho futi ndokutanga futi kumuchera futi kuratidza kuti sabhuku haana basa rese kanjani ngatiitei kuti ndimi sabhuku wandau yaita izvozvo munenzva mweya wenyu unoita sei nhasi manga musingasvika nekuuya panapa makanyaya dai makateera zvinhu zvenyu chaizvo chaizvo neprotocol chaiyo chaiyo negwara chairo chairo hamaisvikira pakusungwa nasabhuku sabhuku aisvikira pakusheedza mwana wake asi pane nyaya pakati penyu nasabhuku Pane nyaya apa yekubvarura samoni yekutuka sabhuku. Nhasi maakubhubha pano. Makaona masabhuku tichaisa kumushaka uko tichiti uyu ndesabhuku uyu ndeziso redu. Pane muono umwe wandandaita zama e, nyaya yava makanyaire yapinda mumipanda miviri saka pane mupanda uri kuda kutsigirwa nasabhuku mm. kweta mupanda uri kutsigirwa nemupurisa wasabhuku ende mupurisa wacho aripo ende ataura ehe chokwadi chiripo chekutanga ndechekuti samoni rakabvarurwa kana tiri pakuwirirana mm. samoni rakabvarurwa nemurume uyu mushure mokunge iye achizviti ndakabirwa fertilizer sekutsanangura kwaari kuita kuti makandibira fertilizer moyo yanhasi mondisunga ndobva abvarura samoni ipapo ipapo zvine hochekoche zvinhu izvozvo zvinopindirana kureva kuti samoni chokwadi chaicho rakabvarurwa dai risina kubvarurwa murume uyu paakazoenda kudare kwasabhuku angadai akaenda nesamoni nhasi uno paari pano angadai auya futi nesamoni ndochekutanga iyi yekuti ari kuti sabhuku haana kuvatuka sabhuku vacho chavakanakira havana kufa vapenyu mangwana tinogona kuvadaidza pano vouya pamberi pake makanyairi vapupure sezviri kuitwa nemupurisa wavo endi makanyairi chatoda kuti tikuonese sedare ramambo e, dare haridi kupedzerwa nguva tase murume uti ga ungotaura chokwadi ndakabvarura samoni nekuda kwekutsamwa ndakatuka sabhuku nekuda kwekutsamwa mambo vokupa judgment iri maringe nekunzwisisa kwavo zvino ukada kumbopusisa mambo kuti womboda kumbotenderedza mambo kusvika vagadha information vadaidza uyo neuyo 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 vavagarisa apa uchozobuda chokwadi pamwe panhu pamba achida kungobuda huku panobuda mombe plus kana ane chokwadi chekuti iye anoti akabirwa fertilizer sekusaina zita rake amunhu asipo ipapo ngatisa mumwe muono wandiri kuonawo zvekare kuti sabhuku pachezvavo tinofanira kuti tione side ravo riro kuti ko pavaisaina zita rauyu iye asipo chii chakanga chaitika yes ndo dzeduwo ka ndo dzedu idzodzo yes asi iyo yako yekubvarira samunhu ungada kungozviburira pachena varume ndakabvarira nekutsama ndakatuka nekutsama unoda kuti zita rangu rakanga rasainwa ndisipo yes tatopedza tingada tatopedza newe iyo nyaya yekuti wakasainirwa ndo nyaya dzaungada wakamhanya nadzo kuno ndakabirwa fertilizer yangu handisi kunzwisisa Pakauya fomu rekupfumvudza ndakasainirwa asi chakasainirwa chacho ini handina kuchiona. Todaidza sabhuku wogara apa, todaidza iwe wogara apa, toonesana chii chakaitika. Porifandiwa iwe wowana zvinhu zvako. Iyoyo sabhuku pamwe tingada totaura achityora fodya kumabhanana asi kumisa vanhu zvinhu zvapresident hazvina munhu mumwe anofanira kuzvidya kunze kwemuridzi wazvo akanzi uyu ndari kufanira kudya azviona sabhuku azvionani pamusoro edare nyaya iri kutaurwa nemurume uyu yekuti zita rake rakasainwa asipo eh, ichokwadi rakasainwa sei mazita ma tese tinoziva kuti fertilizer yedu ichiuya d iri kufamba in 3 pabhegi ndizvo ka vanhu vatatu pachi pabhegi right murume wamuri kuona uyu aisheyana nevanhu vari pana vanoti mukandi d uswa hwengai then mishek takawira handiti ka pazasi pake panoteera evidence vareta vachimbotaurira nasabhuku that's why manzwa paanga pawataura murume uyo achiti ndakaenda kuna mbuwa ndini wacho munyori akati ko apa rakasainwa sei ndikati chimbomira akaenda akanotora futi sabhuku kureva kuti zvandanga ndamutaura anga asina kugutsikana nazvo ndokunotora sabhuku ndokuuya nawo kwandiri futi ndikavati sabhuku mirai nekuti apa akasaina apa ini ndandisipo asi ndini muridzi webhuku ndobva aenda futi kuna kanzira kanzira akauya kwandiri akati mbuwa zvakamira sei ndikati ashefu panapa inyaya vakangosvika vachiti gadzirisai ndo zvaataura tikati tozvigadzirisa takazoshedza sabhuku sabhuku b ndikati sabhuku e, inini ndini ndoshanda nemabhuku aya bhuku racho rinogona kutenderera kune vanhu vese vachiriona ende ndakatopatika zvikanzi no zvataita apa ndezvekuti murume uyu aasipo handiti ka saka panouya mabhegi aya tese tinoziva kuti panodiwa mari ipapo ipapo saka ini ndatora Munhu zita riri pa next ndiye wandati ndipe mari tibhadhare totora chi fertilizer ite sei ibude then kana yazouya iwewe wodzosa bheki chi fertilizer kune murume vakamboita sekuwirirana kwakadaro tirikunyeperwa makanyanya but zviri kuzotaurika mai ndezvekuti ava vanonzi vakazofonera akanzi apiwa fertilizer yawo akati inini handina kupiwa fertilizer that's why ndiri kudzoka pataurwa na ndi shefu wedu wakadonda akati ndikuona sekunge pane kusawirirana kwamakanyaire nani nasambo saka ndo pane nyaya aiwa indoona hangu kuti ipapo pamatsanangura matsanangura pavakati vaona zita ravamakanyaire riripo handiti ivo vamakanyaire vacho vasipo handiti vanga vasipo vasipo dai vandoona sokuti dei vasina kuzorisainira vakanosaina pazasi iro ravo rakasara riri blank panozouya fertilizer vozodii that's why vamakanyaire vakazoti zita rangu rasaina eh, but vaifanira kurisiya riri blank vosainira uri pazasi handiti toti ndo three vapiwa rava makanyaire harina kusainiwa handiti imbosvawo kusainira zita remunhu asipo harina kusainikwa saka panozouya fertilizer vamakanyare vozosaina pai pazita ravo asi kuti chandaona pana vamakanyaire vakazviita nokutsama baba ndozvamakazoita makazoratidza kuti mavharura masvora zvakanyorwa nedare papa handikamupiwa masamo ndokwamambo handiti saka makazoratidza kusvora mambo ndoribvarura psambo ravo handidi kana kutongwa navo ndopamakakanganisa manje noti mama vari kuti makakupai samon mukabvarura varipo havangazonyepiwo havo imi ndo pamakakanganisa baba asi pakusainigwa zita renyuwo muri right maifanira kuuya nenyaya yenyu kuno manje mambo ndozvakaitika zita rangu rakasainikwa imhosva asi maingogona kungozoti imiwo vana mbuva maigona kungozosaina maisaina munhu wepazasi motisiya riri blank asi kubvarira samon iyo imhosva yamakaita baba yakakura nokutuka sapo nokunotora mushonga musina kupiwa makaratidza kuti ndakudina kuti vanondiita sei amai vamakanyeri tisapedze dare nguva vanhu vari kukuonesai kuno kudare kuno ndekwekuyanana kusi kwekurwa hmm. kuti kana tadzokera kudzimba tigarisane zvakanaka pamusoro ive dare ipapo ndinokumbirawo makurukota edare naishe nyamuka kuti ndokumbirawo ruregerero ipapo pakutora mushonga ndisina kupiwa ndokumbirawo ruregerero nekuti ichokwadi izvozvo shuwa ndakaita sekutsanangura kwandaita ah, samoni chokwadi kupika kana kuti ndichitaura pamberi pamwari handina kubvarura samoni izvozvo chokwadi kuti ndibvume zvinhu zvandisina kuita zvinhu zvakangooma ngatimboonai racho ramuti rakanaiwa nekuwachirwa Madzimai nemadiro anoita mari havangamborege kusecha homwe yababa. Ah, madzimai tinawo panapa. Ah, zviti. Kana karisiti kana airtime ndiyo wana. Ah, madiro anoita mari vanhu ava. Munoona tichienda zvedu mberi vasunungura. Eh. Munoona chinhu chinoitika. Ngatirege kuda kunyepera mukadzi. Kazhinji kazhinji. Ini ndegara ndichipopotedzana nakadzi angu pano. Nditi iwe uda kugara usechamba chadzangu waita sei? Mm. Zvakanzi pamwe munenge mune mari. Mm. Dzimwe nhambo dzacho vasiwa chakudaro vasise chakudaro. Chinhu chakawachirwa. Chikawachiwa. Kuzosvika mukuoma hembe. Aiwa chawacho chinongobatana tooma chakadaro haripetenuka sefi chaiyo haipetenure bepa haizvi muno muri vanhu vakuru muri vanhu vakuru sterek ah. muri kuona bepa iri kana takadai so mm. Ndakabvunza vanhu kuti bepa iri rakawachiwa here iri kana kuti rakabvaruriwa. Kana kuti rinokwana here bepa rese. Kana kuti rinokwana here bepa rese. Akadzi vedu musati akadzi vedu ka havawachiriwo mapepa muhomwe. Rewachiwa. Mapetero amakariita risiwachiwa muhomwe umu. Rakayanikiwapo. Imi makazorona kuti bepa iri rakawachiwa makariburisa muhomwe kudai so. Metoona kuti shuwa bepa iri rakawachiridzwa harina kubvira rafedenuka. Iri bepa iri rakaita kubvaruwa. Aiwa iri rakabvarurwa iri. But makanya ere makanya ere pamwe pacho shandisa ku shandisa kurisina. Tambokuonesa. Hatide kudaro. Nhasi wava kugona kuchengetedza bepa rakawachiwa kuiswa mukaplastic. Nhasi rakazowachiwa rasviniwa sviniwa ndo rawakugona kuisa mukaplastic. Asi musi wawakaripiwa wakangosiya riri muhomwe. Iko zvino wauya naro nhasi wakaisa mukaplastic. Ende bepa iri kari makaritarisa. Rakatetsva nezuva iri. Eh, Rakatetsva nezuva. Bepa rine wachiwa richisiyiwa muhomwe kaoma. Haritsve nezuva. Rinongoramba ridaro riri white kudaro. Kwete kuda kutiita zvikukuvata vata panapa kuitira vana vadiki. Hatina kudzungaira kaizvo zvekuti tine tadziriro kuti hatina meso. Vadzorerei Chichichengetedza ise kuchengetedza. Ndozvamunogona kuchengetedza ke. Kana mwana ari kuECD. Amakanya here? Amakanya here? Muri vanhu vakuru sterek. Handisina fungidziro nazvo kuti mungaite pfungwa dzakadai so. Asi ndizvo. Munoziva kuti kubvarura samoni chaiko chaiko zvakafanana nekuti maregedza kuenda kudai. Munoziva kuri uko kujeri uko 2 months 3 months musiri kudhumira samoni rino musati matongwa mhosva yenyu yamakaita. Samoni chairo chairo kuti bvarura mhosva hombe. Apa makatuka sabhuku wangu. Kubvarura kwamakaita samoni rasabhuku iroro. Avo vari kuridza foni avo. Mbudzi. Muwanga. Mbouya nefoni yacho kakuno. Nehuku yako tondo. Bvarura kwamakaita samoni iroro. Mbudzi. Inoita zvimiririra. Inoenda kwachinevhiringa. Nokuti hatide kuti kana tasungana nemata masungo ana sabhuku. Metuka na sabhuku wangu mendishorera sabhuku wangu. Hakuna zvakadaro. Mbudzi yacho inoya pano. Chinevhiringa anoyazoitorera pano. Mbudzi yacho iyoyo. Kutenderedza kwese kwamuri kuita dare kuno. Mbudzi. Mbudzi mbiri. Wanoenda kusabhuku wanoenda pakuru. Nehuku yekubvarura samoni pamberi pemupurisi wasabhuku. Huku iri kufamba sei? Iri kuenda kumupurisi wasabhuku. Right. Panapa pari kubuda mbudzi iri kuenda kwasabhuku Chinovhiringa uyezve mbudzi iri kuenda kwamambo nehuku imwe chete iri kuenda kumupurisa wasabhuku wamakadamburira samoni akatarisa. Zvinhu izvi zvinouya riine amakanya here? Pamusoro vedare. Zvinhu izvi pandinowanawo mari tabva mumunda takohwa zvirimwa ndopandinotowana mari. Kana tikadaro hamuna kupa zuva. Isusu tinawo mazuva ekukubata. Taurai mazuva chaiko. Ari pakati pemazuva anokwana 30. 30. Then papashure pemazuva 30 ipapo hamuchizochema mochema chema. Taurai mazuva ari pakati pemazuva andataura iwayo. Emwedzi mumwe chete kana kuti mazuva 30. Echishona. Dare rozokuudza kuti tinopai mazuva akati. Pamusoro ndisingagoni kuti nditaure zvinhu zvandisingakwanisi kuti ndozvinoti imhosva panyika. Avo vane jini avo, iswederai uku sabhuku vagare kumberi uku. Vai sabhuku vogara. Zvatopedza kutsanangura apo. Zvekuti mazuva amuri kuita nezvavari kumberi kwemazuva anotarwa nedare. Aimbotarai mazuva ari pakati pemazuva anotarwa nedare. Imbovape time off. Tomboenda navo. Imboendai munonyatsokotsvera kuti muone kuti mungatipe mazuva api. Asi manzwisisa kuti period yakugavhena imainzwisisa nditi? Yekuti kupera kwemwedzi uno. Exactly. Saka chimboendai munonyatsogaya tozokudaidzai. Iyi ifirst phase. Pane phase yechipiri ichada sabhuku varipo. Iyi first phase yekubvarura samoni chete. Kana ndanzwisisa zvama judgment yabva kuna mama. Havasati vatonga iri maringe nekutuka sabhuku. Mambo havasati vaisa judgment ipapo. Ndomanzwisisira ndaita pano. Nyaya yenyu yadivhaidwa mumipanda miviri. Inini ndanzwa sekunge ishe vati kutuka sabhuku. Samon rasabhuku. Kubvarura samon. Kubvarura sabhuku, samon kutuka sabhuku. Ndokutuka kwacho nokuti sabhuku handambobvira ndachinjana nemashoko. Kupeitai mofu. Nyaya dzazambo dzamungadabvira. Baba, baba.